Kusangana kwatikuita zvekare pano paTrari 263 pano paichange ichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel, kusubscribe mahara utina on the notification bell, uyezve malikes enyu akanyanya kutikoshera zvikuru. Zvinobatsira kuti video rineri ringe richionekwa neavo vanenge vasati vaona this video. Nyaya ndinozvemuzora nhasi inyaya yaEddie Fresh. Murume uyu anonzi Eddie Fresh anga akaroorana nemukadzi wake anonzi iye Shaileti Musangamba. Shaileti Musangamba ndiye anga ari mukadzi waEddie Fresh. Vaviri ava vanga vakabata, vanga vakarumba. Ndombudiro wazviri kuita. Vari kunzi vanga vakabata bata. Asi akatanga kunotsvaga mushonga uyu wekuromba mukadzi. Mukadzi uyu achinotsvaga mushonga wekuromba aida kuti akwidziridzwe level kubasa kwake nekuti aive musoja. Indi paakafa anga akuendeswa pachigaro chekuti aiti presidential guard. Ndo paakafa. Chakonzera kuti vaviri ava vafe zviri kunzi n'anga, iyo n'anga inonzi Sekuru Kafira yekuchitungwiza, vainge vakubvunza mari yavo vachiti mashanda, ndakudawo mari yangu, asi mari yavaibvunza yasvika zveku 10,000. Vaviri ava, mukadzi nemurume Eddie naShaileti, vakabva vatumira sekuru vaya 500 pa $10,000. After vatumira sekuru ava vakabva vati vakufarisa vanhu ava, vakuita zvavanoda, asi hupfumi ndakavapa. Ende murume uyu anonzi Eddie uyu anga ane mabhawa akawandisa paakafa. Budiro wazviri kuita zvekunzi vaviri ava vaitoenda kuchechi. Pavaenda kuchechi ndopavakaita accident vakafa. Hama dziri kubuda, maaudios ari kubuda ari kulika vachitaura kuti kunamo kwatainge tiri meni dzairira ende pakaitika zvinhu zvinoshamisa, nekuti Sekuru Kafira vakatozoenda parufu urwu vachiti musavige vanhu vanoda hembe torai, vanoda upfumi hwevanhu ava torai, asi ndezveurombwa, ipfuma yangu yandanga ndakavapa. Saka zviri kunzi vakavigwa nehembe dzavo nembatya dzavo, hapana kana mbatya dzakakwanisa kugoverwa kune vehukama. N'anga inonzi Sekuru Kafira ndiwo vainge vakuti vari kuda mari kuhama dzemukadzi nedzemurume avanyakufa, vachiti varoda mari yakasiyiwa, balance yakasiyiwa kuti isvike pa 10,000. Ndichakuisirai maaudios ehama and then ndozokuisirai yaSekuru Kafira. Mainyashama mukasi, ndinokutendai nerudo rwenyu. Bhaibheri roti patinopererwa Mwari ndo paanotangira. Zviro kwazvo makandibatsira ndiri panguva yakaoma ndisina kana pekutangira. Mwari wakakushandisai akakutenderai kundibatsira kuti ndigone kunoviga munun'una wenyu Shai. Asi ndakanosvika ndikanyara manyasha. Mwana wangu akajoina zvinhu zvesatanism, ari mumanjuzi ose nemurume wake, zvokuti chechi yakasvika ikanzi akupindwe chechi pano. Vana venyu dzadziri ngochani, vari mahuri ekupedzisira muno muHarare, ari macelebrity epaTiktok, epafacebook, whatever. Takanonzwa zvatisati takamboona mwanangu. Vanhu vakaendeswa kun'anga iri kuchitungwisa inobatisa vanhu nenyuchiya kana waba. Kukanobatiswa vanhu makona kuti vana Shai vavigwe. Mabhokisi akazara okupedzisira aya. Vafuta kuzadza mabhokisi. Tikapotsa tafa tichienda kwakutama kunovatora. Kombi ikabheuka pakakuvara vanhu 7. Pakanaya mvura isinganzwisisiki. Lightning ikarova patende panga paine vanhu. Zvinhu zvachona zvaingotyisa. Pakatakurwa nhumbi dzaEddie dzanzi ngadzikandwe muguva. Chipoko chaEddie chikaonekwa, vanhu vakatiza. Waingori nezvinhu zviri paAfrican movie chaizvo, zvokuti taiti zvinoitika here zvinhu zvinoitwa nevanhu kuNigeria izvi. Takanozviona mwanangu kuHarare kwaShayo, zvokuti unonyara unoti nyika ngaishame ndinyure. Kubva Monday iya takazodzoka nesuro, zvokuti ndisati ndamboona upenyu huri complicated hwakadaro. Asi tinongotenda Mwari neminamato yenyu, basa rose rakaitwa. Saka ameno zvirikoko kuti vari kudini, kuti ndakasiya kuine nyaya dziri complicated dzaShai naEddie. Asi tinongotenda hedu Mwari nokutichengeta nokutirwira. Murambe muchingotiitira zvakanaka. Muchengetwe naMwari, maita basa. I think tikuzvinzwira kuti vanhu vari kubata kunze uko.
Ngatidzidzei kuzvishandira nechiziya redu. Ngatimirirei nguva, hapana chinoramba. Zvinhu zvese zvinoita pane kurumba uzovigwa uchitwa seizvi. Zvinoda kuita munguva inoenda kuisrael audio yasekuru Kafira vachiti vari kuda mari yebhalanzi yavo kubva kuhama dzevashakabvu. Inzwa muzukuru, mwana Edhi handina kutadza. Mwana Edhi vanhu vangu vanga ndichishanda naye, mukadzi wacho musoja yaandichishanda navo ndichida kuti vararame, iniwo ndirarame. Vakauya vakadzidza 1,500 ndikatora. Ndikati Edhi, ona zvazvaita, cheibhadharai mari yangu. Onai ndaine mazuva ndikuda kuenda kuMarawi kumbonoti kumbonovhakacha kwana sekuru wangu. Ndakaita 3 times vachiramba ndikati fona zanaro ina hangu handisarei mari ndamirira ipapo. Saka zanaro ivo ndomva vazeta vaita exident. Ndakatuma shoko kuti ngavauye kuno vana Edhi, vanhu vekwana Edhi. Vanhu vaya vakauya zvechokwadi, tikataurirana. Tataurirana zvikanzi tipei munhu tiinde naye kumba tinoudza vamwe vanhu. Vadaro ndomva vanosanga mamonye akuda kutorova vana vangu. Ndikati aiwa chidzokai kuno. Vana vanhu vaya mumabhokisi vanga vasisapani mabhokisi avo akunei. Saka zvanaro vakarazve vaya vana mai vemukadzi vakauya kuno vakati sekuru isu tabuda hatichakwanisi kuita zvinhu izvozvi, isu tasiya zvinhu zvacho zvese. Ndikati aiwa chero mabuda imimi nemi kumba kwenyu zvichasvika futi. Izvozvi ndakugadzira kuenda kuMarawi. Muna kushanda nevanhu ivava kubva vekumukadzi nevekumurume. Kusvika ivo vauya pano handina basa nemari, mari dzandinoita dzakawanda. Vakauya takataurira